Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani, pane nyaya iri kutenderera mastreets esocial media ende vanhu vari kuitirana zvinorova kunze ukuku. Tine mota inchakuratidzai. Mota iyi nezuro yakapiswa iri pamba payo ende imota yanga yakanaka. Imota yomumwe munhu ane upfumi hwake kubhindura. So vanhu vanga vachitaura kuti aiwa maZimbabweans kana kuti vamwe vanhu vane mwoyo weutsinye, vane jealous. Ndo mutendero uri kuita nyaya iyi. Mota iyi yakapiswa iri pamba payo ende ndo zvayakaita izvi, zvayakatanga yakaita nezvayakazoita. Vadikani, ndo zvazvakaita kubhindura ndokwakaitika chiitiko ichi. Indi changonzi tiziviswa vanhu paHadzirari 263 tikati tokuzivisai. Ngwarirai, vanhu vese havasi vese vanokufarirai. Vamwe vanhu vari kubatanidza nenyaya dzageza zvikanzi aiwa pamwe ise mukuru iro riri revarakashi chichi ndo mutauro wokuita nevamwe vanhu chinzi pamwe ise mukuru ndokuti geza akataura kuti signal yake ichange yakabaka ndo mutauro wokuita vamwe vanhu. Next update pane kavidhio kari kutenderera. Kavidhio aka ndeka Whitney Uchivhayo apo paanga achienda kuchechi. Zvisinei, varume vakuru vabva vatanga kuvharira mota yase Whitney Uchivhayo kuti aiwa musi kupfuura comrade musina kutipa mari. Soda kuisira vidhio ro, mapedza kuona vidhio mutaura zvamunofika mucomment section ende vamwe vanhu vechikadzi vatanga kutaura kuti aiwa hatidi varume vane unyope seuhu vari kutadza kuzvishandira ivo vega vadye zveziya ravo. Da kuisira ka short video ikako wapedza ukaona kuti zvamunofika mucomment section inisati rarendera pakumhanya nezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatiboneka vidhio aka. Aiwa, inzai. Shando kunyimira imari ndezvoti mune makumira pamberi pemota. Mira ikure nemota. Modai mumira. Ndakupai 300 US ndakubva masoi. Asi amire muchimisa ndinomira parobot. Next update ividhio remusikana uyo abuda achiseka nyika yeZimbabwe, achiseka maakazvarirwa. Hanzi yes, ndakazvarwa muZimbabwe ende ndakadzidza muZimbabwe, ndakakurira muZimbabwe, but after wapedza kuita zvechikoro basa raunozoita wakaidzidza here akuti uite lawyer iwewe unotanga kudhiraivha kana makombi kana kutengesa airtime. Handisiri ndazvitaura, ndine vidhio remusikana uyu achizvitaurira mashoko ake ega. Ndakukuisirai vidhio ta zvaunofika mucomment section. Ma-updates epanapa huchi baba. Let's need this video. Good morning everyone. I grew up in Zimbabwe. I went to school in Zimbabwe. I studied chemical engineering in Zimbabwe. But in Zimbabwe, the moment that you finish graduating, Zimbabwe will change your destiny. So wakadzidzira kuchikoro kuti uite asirizo zvaunoita. Shamwari yangu inini nezuro anga ari best in the school, in this class yandanga ndiri in chemical engineering. Akapasa with distinction. The truck driver ku Poland. Best friend yangu inini akaita nursing, ari kuchengeta machemberi uKatar. Even inini ndakagraduate chemical engineering department, ndiri Uber driver. Zimbabwe, it will change your destiny. Mwana wamai vangu sisi vangu inini akaita economics. The money changer. Ari kuchinja marands kumaita RTGS. Student teacher aimbonditisa ma-extra lessons inini. Aitondidzidzisawo kana neni. Izvo zvari pana kuona angu ana speaker kutengesa ma-sim card. Zimbabwe! So what was your destiny ever change? You cannot Zimbabwe change your destiny. Diana never understand how we tie Zimbabwe change your destiny.
Next update ividhiyo rinotenderera mastreets esocial media zvichinzi muzimbabwe mustreet takuda kuisa makamera. Da kuti utaurawo view yako apa, ndoda view yako ndoyandiri kungoda chete kuti boy here kuti moiswa makamera here. Hanzi vanenge vagona kuitira security. Da kuti muone video, mapedza kuona video mutaura zvamunofunga mcomment section. Ini sahatirare ndakutizai. Much love. Tiri kuisa makamera munzira dzemuHarare nemamwe maguta, vana Mutare, vana Bulawayo. Basa iri takatopa procurement vedu vanoona nezvekutenga kuti vachishambadza kuti takuda kuita basa iri. Tikaisa makamera aya zvazvinenge zvaakureva ndezvekuti hapachadiwa mupurisa anokwanisa kupuhwa chioko muhomwe. Kamera haipike chioko muhomwe, kamera haimwe tii, haitarise kusaidi kana kuti rutivi. Saka anenge achizochaira zvazviri kuitwa nevemishikashika anobatwa nekamera, hapana anotaura naye. Kamera inomubata yobva yamupa mutengo wake kuti anobhadhara zvakati, opuhwa yatingati fine instantly automatically netechnology pasina anotaura. Akaramba achingopara mhosva, tiri kutaura nevemutemo vejustice kuti tizosvika pekuti akapara kairi katatu anokwanisa kusvika pekurambidzwa kuchaira zvakare. Asi ndinovimbisa dare rino kuti ndokuzvipedza kushandisa technology, ende ndinovimbisa kuti gore rino hariperi tisina kuisa technology iyoyo. Ndinotenda Mbatwa Chigaro.